My parents was saying, I Hello. Hello. Did you see a woman? Violent. No, Havana. A woman? Havana. Troop? No, Havana. A woman? Havana. Havana. Uyanditsorenda ngariro pano mama viva uya kwese ngoriyo pauya kuzoti varaizawo iwe Nimebeba kumbi nyonza kuicha kuliweza. parents akumanayo wese ngomana utizendeke ndosara ndichifuno kuicha kuliweza ya muda muda. Bwana ngatitaurani maiva yako manje. Taurana nani? Otra marinze Taurana nani? Yo rumbo okuvaka maiva. Rumba wani kuvakirani. Mana ndakudara mana. Ngakwenza wana mumwe. Umwe wi Pamasure pakwa kutarisa wani. Tarisa wani. Murungu. Ndati ngokanganisa Ai wechi. Chimweni pa kukadzanga urendi ne urungo okuvaka wako mana. Papa ugara direct for your information. Papa bank. Yeah? You want share no ku brand. Uno wakiso ya konda pet. Kuchi? Ku brand. Brad ndo yaitasi? Unozotsva kwa information akawanda. Ndakutama kwa. Aba Ndati tore masoro ako. Tore masoro ako asina chiko. Sora chitinesa ndikupinda. Enda. Sadzoka kuti ende uchisvika kuenda. Kazwa mwakadini mwakaita wani sira munonzi baba violence unongoziva kuti makuhwa ari sexually transmitted ya ndakazva nokuna maiva rega ndikudze nyaya yakanaka muzora nhasi imi ndati zvoni kune inonzi Bradwell construction kana uine urongwa hwekuvaka whether udata maclassroom zvirugu imba kana chii zvacho bata veBradwell construction kana uda kuti paving pamba kana iri rodhi chaiyo anything to do with construction, Pata Bradwell Construction. Follow them on their Facebook page. Nasi uno chaye. Zita langu ndi handsome Benny. Ooh.